VP Kosano Chiwenga aiwa once he is under attack. Panguva inoipa kunyatsoonekwa nemunhu wese kuti generally panguva inoi tingati vasara vakamira vari vega vachidhinaunza zvigananda, and people they have got a question yekuti is VP Kosano Chiwenga capable of denouncing the whole zvigananda? Vachazvikwanisa here? Tisanapinda mashoko ari kuonekwa panguva inoi, vamwe vanombobuda vataura mashoko vachiti our general is not powerful, vamwe vataura mashoko vachiti do not undermine our his powers. Panguva inoi zvinatsoratidza kuti pane two masides aiwa iri kuonekwa kunzi iri kuuya panguva ino ichidismisa zvigananda, nerimwe faction inyatsokuonekwa kunzi it is promoting zvigananda. Kuti wasubscribe like wataunza pay like panapa toona kuti Zimo AI inouya ichimeke post yamuri kuona inobuda nyogwa ichinzi our countdown ichiti the countdown has begun between two presidents of the same country. One leads a group of men called Zvigananda, the other is the commander of Zvigananda. Countdown on Zimo AI ambabuda nyora chiti Sunday 5 p.m. Anoposta picture aiwa Nana Wikino Chivayo Nana Tagwire vamuri kuona in the screen, and then on the other side anoshowara VP Constantino Chiwenga. Mashoko ari kubuda panguva inei panapa Zimo AI inobuda ichibvunza ichiti do you think kuti VP Constantino Chiwenga achine capacity yekudhinaunza zvigananda panguva inei paunyatsokuonekwa kunzi zvigananda vanyatsokuonekwa kunzi vanhu vane mari zvakanyanyisa, even though kunyatsozikanwa kuti mari dzavo aiwa hadzisi straight. Panguva inoi vanhu vanouya vachibvunza vachiti VP Constantino Chiwenga vachiri nemapowers here ekupedza zvigananda zvose. Tombopinda macomments ari recent panapa, manopindawo anyora achiti you are dreaming, manopinda anyora achiti you don't know that guy called Chiwenga and watch and see. Vanopinda vachiti you are dreaming, vanopinda vachiti mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi panapa Zimo AI yabuda ichitaura mashoko ekuti aiwa generally havana the capacity yekuya achidhinaunza zvigananda. Some few comments panapa tinoona vanhu vanobuda vachitaura mashoko achiti aiwa do not undermine his power. We do not know even Chiwenga's plans yekuti achadhinaunza sei zvigananda. Anoda kuti in public generally vaingoya vachingoti aiwa pasina zvigananda, corruption is a security threat. Last week mavhiki apfuura takaona aiwa akanouya akanodzupura vakomana zvigananda vana kuda kwachita Gurei from the central committee. Mashoko ari kunyatsokuonekwa panguva inoi ari kupa a hint ekuti maybe general angakwanisa ane capacity yekuvamisa vese. Ameno imbotidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Bvira kuma section medu kuti mafunguro enyu, musawa subscribe or like, share on the bell icon.